Nasi irari mwezuwa chekutanga ndiroda kupa kutenda mhuri yeZimbabwe patakatanga kuburitsaka nhau Yekwamasawa yengozi. Vazhinji vaitendai kuna sekuru mukosanjera. Chandingade kukuzivisai ndechekuti chiremba akabatsira kuti zvizosvika pazvasvika nhasi uno haana kubva kuDrewmas media uyezve haana kubvawo kwamuri. Mhuri yakatsvaga yega. Ipapo ndoda kupa kutenda kuti imimi maisajesta maiyamura mhuri kuti aiwaka dambudziko ravo ringe richipera, asi sevanhu vanga vasarudza wavo kare, aiwa chatoda kutenda ndechekuti tototi sando kuna sekuru vakabatsira panhau ino yengozi, nekuti pekupedzesera pano tese tagutsikana kuti aiwa basa rakabatwa nemazvo. Ndo pandinofarira zvikuru ipapo kuti aiwa nyika haina n'anga 1, n'anga dzakazara nyika yese. Tikada kuti nyika yese chaitika handi kuna ningi tinenge takuvaremedzazve. Naizvozvo regai titange chirongwa chanhasi tinzwe kamuri Yekwamasawa kuti iri kuti kudii, iri kugutsikana here. Toziva vazhinji vaitaura kuti aiwa pamwe muchaendeswa pefeki, asi havasi madzengawo futi, uyezve hapana anoda kudyirwa mari yake. Naizvozvo ndo vatiri kuunza muzuva ranhasi tinzwe kuti vanoti kudini nechiitiko ichi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, asi musakanganwe kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media inokutorai yokuisai padanho repamusoro-soro. Zita rangu ndinonzi Talent Chimukono. Mhuri Yekwamasawa ndinoiziva kubudikidza nekusvika kwatakaita munyika yekwamutoko. Takangonzwa nhau yengozi, ikazi ngozi inoda kuti ipfekedzwe kumusha kwayo kuChipinge. Saka takazoona mhuri Yekwamasawa yauya kuChipinge ichida kuperekedzwa. Masawa. Mhuri yakati yagara pasi iri mudare, mweyo wakabatwa. Mweyo wabatwa wakatoti nditeerei kumashure kusvika tasvika Pamba pangu. Zvino takamhanya tose tichiteerana nemweyo kusvika tasvika Pamba patakasvika. Tasvika Pamba ipapo mweyo wakatanga kuchema. Waridzi wePamba pakabuda amai nomwe musikana wakabudepo. Abuda ipapo mweyo wakatanga kuchema ichichema, ndo pakabvunzwa kuti mune mwana here wamakamboshaya pano. Akataura takashaya mwana wedu muna 214 ndo patakapedzisira kutaura naye, ainzi Mandi ari musikana. Ndo pakasumuka mweya waMandi uchienda kugara pana amai wake uchichema, wakakurukura kwawakaita. Asi nhasi uno tazoungana zvakare nedare reumambo, tiripo pamusha pana Mandi. Ndinovimba kuti nyaya ichafamba zvakanaka nekuti Mandi wataura zvaanoda uye zvinoda kuti zviitwe. Kwazivai mhuri yeZimbabwe, ndinoitwa James Mutize Simba Ikativhoro Masawa. Tisu tabva kwamutoko. Tine nyaya yengozi yamamurungonzi iri kutenderera mumhepo. Nguva yese sekuziva kwamamuchiita vanhu muchifamba nayo, shuwa tafamba nayo. Ndiri kutenda maningi kuti tasvika mumusha mekwachifi Mapungwana watigashirawo zvakanaka zvinomufaro. Tichibva taendawo kuna muridzi wenzvimbo anova Sabhuku anonzi Wamutape. Saka izvozvo ndinotenda nemubatiro watita tatine bundu mukati memwoyo wedu nechimiro chaachirimo kuti kumusha pane zvazviri kushupa vanhu tatiri kudhonzedzana. Saka nhasi inini ndaungotiwo mhuri yeZimbabwe ndimunotonga kuti ndimune judgment, nekuti isusu nguva yese tatinoshuwire kuti tinge tichisvika panzvimbo
pamushapo tizoperekedze mwanasikana ainzi Mandi wotisingazive tauchingomuonero pamwe dai papa nowanin'ina wake takuonawo asi tirungofara kuti tasvika pano tichisvitsa mweya waMandi kunyangwe zvazvo zvanga zvakaoma kuti mweya iwo unge uchisvika panapa nokuti kwatatiri kubva kwakaoma mhuri yeZimbabwe nekuti pane munoziva munhu anenge akaparandawa pane zvinoitika kuti anotirawo nepese paanokwanisa kuti azame kusunga kuti zvinge zvidzime umpo asi ini ndiri kufara maningi kuti mhuri yeZimbabwe mufi haangorowiba izvo so ndinofara maningi kuti mweya waMandi wabuda pachena nesuwo zvatisunungurowo nekuti pane zvimwe zvazvichiitika zvatatisingaziva asi zvabudikidzwa nemusikana uyu saka taramba takatsungirira paari kuti Mandi buda tikusvitse muchivanze chako saka naiwawa ndinongoti mhuri yeZimbabwe hero basa ndoriisa mukati memaoko enyu ndichitendawo ana mama nanatezvarawo pano pamusha nemichiwa nachifu wedu nokuti gashira kwamaita ndinotenda maningi nokuti basa ramatigadzirira shuwa tiri nherera dzenyu asi mabatiro amatiita shuwa tinotenda nemwoyo wedu uri kusununguka maningi tichitenda nemabatiro amatiita tinongoti nayo mhuri yeZimbabwe handina hangu zvakawanda musati mabva baba veruzhinji vanofungidza kuti pamwe imimi matambiswa bhora risina mweya mune evidence here yamuinayo kuti munyatsoti hongu Pamba pano ndipo Pamandi right chokwadi inini ndine umbo hwekugutsikana kuti panapa ndipo Pamba Pamandi chakaita kuti ndigutsikane kuti apa ndipo Pamba Pamandi ndechekuti isusu tasvika kwatanga tasvika takati hazvigone kuti tiende kumba kwanaMandi tisina kumbosangana nachiremba nokuti isusu munhu tiri kudhira naye mukomana uyu tiri kumuziva kuti ari kuenda kudzin'anga dzese dzematenderera zvakanyanyisa kwese kwatatiri saka Mandi akazvisarudzira n'anga yake kuti inini ndoda kuuya kotsvaga n'anga yangu yekuChipinge isusu hatina kunge n'anga yekuChipinge hatina kuiziva tegaba mumwana akanga achigara pana Mandi musikana ari kugarwa naMandi ndiye akati inini ndinoda n'anga yangu yekuChipinge so izvozvo izvo takazviteera tikazviteedza shuwa mumashure iye mukati mekutaura kweke kwaakanga achitaura nesu achititaura kuti inini zvinhu zvangu zvichafamba muchadai shuwa akanga akativimbisa kuti no zvinhu zvenyu muchafamba zvakanaka mucharerutsirwa hakuna chinhu chinozoitikaba kusvika inini ndichinge ndazorodzwa ndichange ndiinemi saka inini ndinoti inini umbo uripo tasvika muna chiremba munguva yese taatiri kufamba kwakabuda nyaya dzakawanda munhu haarambidzwe kutaura zvaanenge achifunga nokuti zviri zvigunye zvangu 5 izvi zvakasiyana asi kana izvozvo simba razvo zvinosiyana saka munhu wese tichitarisa muno muZimbabwe umwe naumwe takasiyana mafungiro tiriko kumusha uko vanhu vaitaurawo vachidhonzedzana aiwa zvakadai asi inini ndakazogutsikana patakazosvika kuna sekuru vakatanga matara avo vakati imimi pana handichakwanisawo kuudzai kuti endai kudzinza rakwakati ini cho ndingangokuitai munongouya pano moita zvinhu ndinoda ndokuudzai zvokuita mhepo yekwamandi inohaka yega pano inini handina kana poukunyorerai kana kuti chiitai sei imimi chenyu endai munosunga bhutsu muteere munhu wenyu shuwa zvakaitika saizvozvo takateera shuwa mhepo ikashidanwa takateera nerodhi tichimhanya takafamba distance yakakura maningi tichifamba neusiku ana mbuya tichitowanzwira tsitsi saka kwakazoitika manje chiremba uyu ane mudzimai wake akatozvitakura vaitoteerawo futiwo mumashure mupi imomomo saka kwakazoya mota yakanga ichiuya inova mota yasahwira wachiremba yakanga ichiuya iri mumashure ichida kuzodzoka namai ava sezvo vakanga vachiteera takanga tina chiremba takazoti tine vana mbuya wedu ati kure naana tete zvazvakadii kuti mupinde mumota ipi iyi takataura mumashure mhepo ichimhanya yakatungamira ini ndakadzoka shuwa ndikataura nanatete zvakanaka kuti mupinde mumota ini ndazomhanya ndakateera mota ikichiteera yaifamba iri mumashure ichiteera mbija nambija ndakumberi ndichiteera sevanhu tisi tanga tichimhanya vandangoti varerutsirwawo makumbo because kunhu kuri kuendwa kuri akamira mhepo yamanje yakamira
yatanga kutarisa pasi ikati right, imimi ndimi munoda kukodzera kukwira motikari makandiuraya imimi. Mota yenyu munoziva ndinoda kuipaza. Shuwa takagara pasi vanhu, mota dzikatomira, vanhu wakanga uri usiku. Mota dzikatomira, vanhu vatomira kutoti chii chakiitika. Chakanga chakiitika kuti mota dzimire tanga takutongogara pasi tichiombera. Takuona zvakanga situation yakanga yakiitika. Shuwawo takaombera shuwa. Tikati aiwa tazvinzwa takazvinzwa. Shuwa wakabva watoburuka mumota muye takakumbira uregerera. Waburuka bva watanga kuenderera mberi. Kwakazouya anofamba nachiremba ndiye akazouya kunokumbira. Isu hataizviziva nokuti hasati apinda mazviri. Ndiye akazouya kunochema akati tokumbirawo mutirerutsire. Tikanzi aiwa handi. Tikanzi aiwa achititungamira Shuwa wakakwidzawo motikari. Kukatsvagwa mota. Mota yakanga iripo pakanga pane kutanga neyechipiri yakatakura gurupu rekutanga negurupu rechipiri. Mukufamba kwataiita mota yakanga iri mberi ndiye yakanga yakatakura mhepo yemufi. Shuwa takafamba tikatedza tara kungoti kuna handikuzivi, asi tasvika mberi pano first 10 yatatenerai takatoidarika. Takati fambe. Tamira patakamira akabva atimisa panapa. Vatiti panapa ndo pataifamba napo netsoka tichifamba tichidai kumba kwedu ndekuko. Vatidzosa futi kepiri vatadzoka mashure. Zvenzi panapa inei road inei. Womuri kuona ya mapraza avharwa zvayo but panapa nzira yedu taisenzesa ndiye yataisvika naye kumba. Right, ngatichidzoke. Shuwa takachidzoka kuno tikabva tapinda munzira. Shuwa akatungamira kusvika tisvike kwese kusvika parodi kuti tizotsauke kuti tichiuye pano paminda inei pana. Wakatanga kugodama ukatanga kuita sezvinoita ndingaite songe ndiri kutuka sezvinoita imbwa zviye zvokuti inofunidza hwema. Meno kuti wamwe mhuri yeZimbabwe muchatobvunzawo ari kutepenyurira nyaya kuti zvinorevei kufembedza hwema. Akatanga kufembedza hwema pasi vatotena vatoti right kumba hande taakudai nokuti isusu kwakanga kuripo kwacho kumwe kwacho kwavharwa vatakutotanga vatatodzika pamusha. Sho zvakaitika sezvamambonzwa zvichimbotaurwa kuti shuwa takasvika pano isu hataiziva chivanhu chekuno kuti tinosvika sei zvinhu zvinodii. Mandi akasvika akauya akachema akauya kunogara pasi pemuti apo akachichema mamanda uya. Isusuwo tagarawo pasi takagarawo tichingoteererawo zvakanga zvichibudawo pane mhepo yakanga yakabata. Mama wakazomutswa tisvikewo. Shuwa wakazouya wakabuda panze. Tikabva tatanga kutaura nyaya yedu. Tataura nyaya iyi takazoti pamberi mama watsanangurirwa wazotsanangurirwa. Mama ndini mandi ndauya mhuri iyo muri kuona iyi ndiye akandiponda. Mhuri iyi ndiye iri kuita mari neni ndiwo akandiuraya. Nhasi uno ndauya mama nevanhu ava ndiwo akandiuraya mukati memusha wedu. Right, shuwawo mama wakatanga kuchema. Kukadanwa anova mainini Chelsea. Achibva wadanwa mainini uyai kuno. Achingouyawo akadanwa mhepo yakabata. Chelsea ndiye iye mhepo ndiye aitosheedza Chelsea ari kupi kuno vamwe vakomana wakadanwa. Mazita kungotiwo sezvinhu zvokuti mupfungwa dzinu zvinenge zvichipishana. Wakauya shuwa wakauya wakagara pasi ende shuwa wakaswederana pedyo wakamhoresana wakakwazisana. Nyaya yakazoitika ndeyekuti vanhu vese vakanga vakuchitochema. Wachema papaye ndo pakachizonzi nai mama vanhu ava vari kupinda muno mumusha. Wati wapinda mukati memusha munomu chii chinoratidza kuti wapinda mukati memusha uno? Shuwa nesuwo tese takabva tatopusa nokuti isusu hatizivo tsika dzekuno kuti tsika dzekuno dzinoti kudii. Ende sevanhu vasati vasangana nenyaya dzengozi hatizivi kuti zvii zvinomboitika. Kana ikaitika kumazezuru hatitoziva kutiwo zvii zvinoitika. Saka takatozvitangirawo pano. Ndo pakazotaurwa takazodanawo anova umwe dhiraivha atakauya naye kwakuchikumbira kwaari tokumbirawo hama yangu. Chatiri kukumbira panapa tiri kukumbirawo kuti kuno kutsika dzechivanhu chekuno munoitawo sei. Shuwa wakatitsanangurira wakati aiwa kana inonzi gogogoi kunoku munobvisa mbudzi mbiri ichigotora isati yabereka. Ndopatakazobvunza tikati maiwe manje waita usiku
toziva kupi kuti umbudzi dzayo dzinowanika kupi. Ende nyaya yakaitika patakatadzira nyaya yedu, mari yatine mari yanga iri mufoni. Tauya kuno isusu mhepo yakahaka tisina kana kubudisa mari kuEcocash. Tasvika pano manje hekoni pakuchinzi pakudiwa mari yembudzi, tikati mari iri mufoni hamuna here Ecocash. Ndo pakazototanga basa rese manje pakatobatwa wakanga wakabatwa nemhepo uye takutotandaniswa takutotanga kutorohwa nemupini panapa. Kutosvika pana tete waripo wanova wakuru ndiwo wakazotodonha pane chibaga. Vatazodzoka shuwa mai wakakumbira wakaombera aiwo wasvika mwanangu. Saka tazodzoka tazogara pasi ndipo patakazokumbira manje chitidzidzisaiwo tsika dzekuno isu tiri matoka hatizvizive zvinhu. Shuwa takazodzwa nyaya yekunzi haiwa munotora mbudzi dzenyu mari yenyu moisa mari pasi. Vatatongobvunza imari zvanzi dzimwe dzinoita 30 dzimwe 40 vatangobvisa $80 ende $80 ye takazoipiwa navanova driver watanga tinaye ndiye akazotiti haano oi $40 zvimwe zvacho tozozviita kumashure tadzokera. Ende shuwa takaita saizvozvo tikabva tatofarawo. Tiri ipapo takabva tatenda chokwa maita basa. Asi takanga taona kuti shuwa kunoku mutemo wechiwanhu nekuti tesewo takabva kuno wanhu takaona kuti shuwa panapa isusu chatitungamidza pano mweya, asi tinofanira kuteera tsika dzedu dzechiwanhu kuti dzinomboti kudii. Hakuna musha usina bambo, hakuna musha usina atenzi. Ndo patakazotsvaga chief wanova chief wemuno iwo vanonzi vamapungwana. Takavatsvaga kusvika tawaona kusvika tataura nawo ndiwo vanova vazotisvitsa mukati memusha uno wakatiti ikoko uko kuna sabu kusadunhu anova ari ikoko endai muchasvika ikoko monzwa kana vanhu vachiti muri kunyeberwa sabhuku ndiye muridzi wevanhu. Shuwa tasvika mukati maiwo sadunhu wakatitaurira shuwa munhu muri kutaura mushaiwa touziva mwana wangu. Musikana ari kutaurwa shuwa mwana wangu. Zvinova zvazotifadza zvikatisunungurawo mwoyo nokuti kumashure kunouya mashoko anenge achibvunza mwana uyu chokwadi here, hamusi muchanyeberwa here, hamusi makatengwa here neng'anga yenyu. Vanhu vanotaura hatirambi kuti munhu anotaura, asi anongoziva mufi naMwari kuti no isusu tine donzvo ripi. Donzvo isusu ratatiinaro nhasi ndiri kutenda zvangu mudzimu wemusikana nemudzimu wenzvimbo ine Chipinge ino ndongoutenda kuti shuwa munhu haangorowi. Tatenda maningi kuti tasvitsa mweya wemufi mukati memusha wawo. Zvinoteera zvichateera tiri mumashure sekutsitsa kwataita nyaya yedu. Regai tichangodaro tichauya tichizozadzikisa zvatataurirana nemadzitezvara edu nemweya wemufi wedu sezvaakatitaurira. Saka ndinongoti mhuri yeZimbabwe basa rarenyu. Ndatenda hangu. Pamusoro yemhuri yeZimbabwe ini ndakamira pano ndinonzi Nyara Ikatifu, ndiri dzinza rokumasawa rokwana Mutisi. Chokwadi tinozviziva chiitiko chakaitika mumusha medu. Makaitika chiitiko chatanga tisati tamboona, kukura kwese hatinambosangana nazvo asi tazotanga kusangana nhasi uno naizvino chiitiko ichi chakaitika mukati momusha medu. Pari zvinezvi ndoda kutaura kuna hama dzangu kuti pandiri kutaura pano ndiri kutaura ndiri pamusha Pamandi panova ndiye sahwira wedu atakaperekedza kuzaikotisa mukati momusha uno. Saka ndiri kutaura ndiri pamusha Pamandi. Zvese zvamainzwa zvichitaurika zviye zvichitodini iko zvinezvi zvichitozvirasai. Iko zvinezvi tiri kutaura tiri pamusha Pamandi. Pamusha Pamandi takazowaona wabereki wake takawaona. Zviye zvamainzwa zvichinzi B haana kuuraya, B akatouraya mhuri yeZimbabwe. Chionewo zvokuita pamusoro paB. Ndatenda hangu. Ndingade kunzwa pakasvika vaenzi venyu uyo achiti uyo anga akabatwa nemhepo yemwana wenyu. Chii chakakupai gutsikana kuti izvi ndezvechokwadi izvi? Chakandipa gutsikana kuti mwana ndewangu. Mwana wakatanga kudoma mazita evanin'ina vake. Akabvunza kuti sekuru wangu vanozwa chaka vari pari. Ndikati mwanangu mhatso yandakagara ndiyo naye sekuru apachina vakafa. Mwana wakatanga kuchema kurangarira sekuru sevana vaichengetwa ndisekuru.
saka ndakaziva kuti mwana wangu ndiye uye nezwi rake semwana wandakabara ndakaziva kuti Mandi ndiye emene wauya. Asi handina kunyanya kuda kuzviise mupfungwa ngo ndandisati ndachisvika chidanho chandari zvino ndichiziva kuti mwana wangu waguma mumuzi. Ngoti handisaikwanisa kutende chikatsi chiri musaka notende muntu waguma. Zvino ndachitemba kuti mwana wangu Mandi wakaguma kubve kwaakaenda koshanda wauya. Saka ndakaziva ndi Mandi. Pamusoro emhuri yeZimbabwe ini vanondiziva, vamwe vanondiziva vachiti chakanetsa Mutize, vamwe vanondiziva kuti Godwin Mutize. Saka panguva ino chekutanga ndinoda kutenda madzimambo edunhu rino. Ndichitenda kuna Mutape Jache. Kuna Mutape Jache vanova ndiwo sabhuku wenzvimbo yatakatomira iyo ineyi ya Mandi pamusha pake, ndiwo sabhuku wachawo. Ende chinhu chanonyanya kundifadza ndechokuti neye Mandi wacho vanomuziva. So ndabva ndagashira kuti tasvika pamhatso yaMandi chaiyo. Zvakare ndichitendawo wakamirira Chief Mapungwana kuti batsira kufambisa dare rakadai. Handi dare diki mhuri yeZimbabwe rekufamba nemunhu wamakauraya achisvika kotambirika mumusha memhuri. Pane nyaya. So ndiri kupa kuvatenda madzimambo ava. Riri dunhu zvakare rinomirirwa naHeadman Mutema. So ndiri kuti aiwa wakadaro madzimambo ndiri kuvakudza nokuvatenda zvakanyanya nokuti gashira kwakatiita. Ene ndo pandakabva ndazoona kuti muno muZimbabwe mune anongodzimambo chete, ndi mambo womunhu wese. Ndanyatsokuzviona kumadzimambo andaona kuno. Wasvika wakatitambira sewana wawo, wakanzwa zvose zvatenge chichemo chedu, kusvika wasiya mabasa awo kuzotakura basa redu. Kusvika nhasi uno tauya pano pamusha wabereki waMandi. Ndinofunga muri kuzviona mai wacho wachitaura. Pangave nomubvunzo ungade kubvunzika kuti asi mazobvuma sei, wazobvuma sei. Wedu we isi tisiri paground, tisiri munyanga yacho, tanyatsokuzviona. Ende chimwe chinhu chandinoda kuti nditaure, chimwe chakandiita kuti ndizonyatsokuona kuti shuwa tasvika pamusha paMandi. Kumusha uko paibata Mandi achitaura pamwanasikana aiti batidzai moto. Panoda kugara paine moto apa. Patasvika muno mumusha takaona moto uripo. Ende ndo pakadhuze pakabva pasvika kogara Mandi padhuze nomuti uripo. Kukazouya tikamutsa mai wacho wakamuka. Pakazova nenhaurwa yamanzwa yese ina handichaidzokorora. Asi chandangokumbira vana veZimbabwe, especially imi werudzi rwangu weMasawa, tiri kutadza kubatirana pamwe chete, vamwe tichifunga kuti zvatiri kuita zvitiri kushandiswa. Kwete, ngozi ndedu tese werudzi weMasawa. Ngatichibatirei pamwe chete. Ndinofunga tichasvika kumusha tichakuunganidzanai totaurirana zvadiwa naMandi kuti zvinge zvichiitwa kuti mweya waMandi ugozorora. Mombe yatabvisa pano imombe yatinoti yokubvuma mhosva kuti shuwa taidaira mhosva taibata. So kuno kumuneti nai mambo garudzo. So zvandinakira ndofunga tiri kufara zvikuru nemutori wedu wenhau. Washamba wapinda mumba wachiona chivanhu chinge chiri kuitwa neshamba. Wapinda mumba matapinda, tadzichipinde mumba kuti ndakugashirai. Paitwa chivanhu chaitwapo zvokuti wachateera nyuzi idzodzidzi muchanyatsokuona kuti nhai shuwa vanhu wasvika. Wedu we madzimambo atinawo pano hawapengi kutiperekedza pane munhu womanyepo. Ichi ichokwadi kana muchiti kunyepa. Aiwaka kana muine masimba okuti mambo Mapungwana na Mutema na sabhuku awo Jache, aiwa kana muri kuti wanyepa wakapusa kuchovasungisa kuno vanhu sekusungisa kwamakaita vamwe mumashure. Wedu we uyaiti batani tichifambise basa iri. Chikuru chandangosumukira hangu semunhu mukuru ari kufambawo nemhuri yese, ndakatungamirira sababa sokutumawo kwandakaitwa uno mukuru kumusha nababa wangu William David wakandituma wakanyangwana, wakandituma kuti mwanangu chienda kuChipinge
iwozo yautiudza zvinenge zvaitika. Saka ndiri kuti baba, tasvika pano tabvisa mombe iyoyo inoti iye manda ari kuti ndaakuchimbozorora. Saka tawakumbira zvakare kuti chitipayo mwedzi 3 tichitsvaga zvinhu zvinoda mandi. Saka wedway ngatishinobatana imiwo mhuri yeZimbabwe yedzaiweyo kuti kurudzirawo kuti wana weZimbabwe wana wemhuri yemasawa tichibatanawo tichirege kudhonzerana. Tese tione titeka mudanzu tounganidza zvinhu zvinodiwa nenguwa kuti zvinhu zvedu zvitinyararire. Pari zvino manda ari kuti ndamumusha mangu ndazorora. Kana paine zvimwe zvichatoitika izvozvi zvichaitikawo kuna avo vari kutuka. Mandi kana atsamwa hamene uchasangana naye, asi kwatiri tiri kutenda zvinhu izvi. Aiwa, mandi ari kuti atisunungura, akutotibatsira kuti titsvage mari yezvinhu zvaari kuda kuti zvigoitwa. Saka neizvozvi ndiri kutenda madzimamba angu, ndinokutendai zvakanyanya. Mai wangu, ndaapa mukuwasha wenyu, ndaamwana wenyu, ndicharamba ndichidzana nemi maita henyu. Andicho chirongwa chatanga tinacho mhuri yeZimbabwe. Ndofunga mazvinzwira, asi ndisati ndaenda ndoda kuti nditaure chirungu chinoti life has no formula like half base times height. Pawafunga kuti apa unokwanisa kubudirira, inangana ipapo. Ukada kudzidza kuti mwana wakwanhingi ndichiremba, regai ndoda kuita chiremba, kuda chipo chemasvomu hauna. Wakangofanana naneshamba ane chipo chekuzivana history. Saka takasiyana vanhu. Ita chinoita kuti iwewe unge uchirarama. Ndatenda regai tichibva munzvimbo ino yatiri yeChipinge, asi sekutaura kwandakamboita tichambotitenderere nhau 2 zvichidaro tinokupai, nekuti kudya kwenzeve ndokwatinofarira kuti tigare tichikupai. Muri rudadiso rangu zita ndinonzi Andrew the Shamba. Ngatisakadei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.